Emainini mapisire mota yemunhu. Naitwa Rafu Manguru. Rafu yei? Ngeya moto ndara. Ndeupi uyu? Saka yaramba kubhadhara. Saka makakichana nezoro. Pane vana vamukuru. Haana basa ava. Vana vapi kweba? Hapana mwana. Ndiye mwana mubane 16. Apinda ega motikari uyu asara ndombopinda ndatotaura hatina kana mari inini akati hauna kana doro here ndikati doro riripo chibhodhoro chaada kupunza izvo da kuti doro riripo ngatimwe aptora pana mari saka madhiri anga redoro kusikafanira mupachete nyaya yekungomwisana madziyayo apinda ega motikari munhu uyu apinda ega nandiri mutonasi kuno kundarasika ndogara nonzi chiwe Philadelphia. Muna dombo sharo. Pakapura Woodon. Which don? Uchangoti Philadelphia uchangodai. $10 yei mother. Bhutu rangu iri ndinoita sei ne$10? Bhutu rangu iri rinoita sei ne$10? Ngoma nyanya yacho. Awa type yona ucha. Hakuna. Panongoti mota unoigadziriza. Pikira mdara pane kupa munhu $10 yemahara. Hapana, apiwe. Unayo here $10? Handina, ende apiwe futhi ndinayo. Haana mari yacho. Haana mari yacho. But yazopisa kamota manje. Zokhipha icondom. Zuchaye waya. Angagqokanga njalo. Uze nxa singabamanga. Kweyo hanze zvona wazobvisa condom. Aizo zvabasa secret yaunhu ayirisi. Aizo zvabasa zvomudare zvomwe.